Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamirira sekudai so. Nyanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndakati ndava form 3 ndokubva ndazotanga kudanana neumwe mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Saka ivo vabereki vangu kubva pandainge ndichiri mudiki, vanhu vekuti vainge vasingatombodi kuti tinge tichitamba nevakomana. Izvi ndainge ndakazviona pamabig sisters angu, because masisters angu vainge vatu vavanhu vainge vava vanhu vakuru, and some of their age mates vainge vatova nevana, but all of my sisters vose vaingoramba vachingonzi dzokerai kuchikoro, and it reached a point whereby sisi vedu vakuru vainge vachingoramba vachienda kuuniversity at the age of 32 vasina kana kumbogara vashanda, nekuti ivo baba naamai ndo zvavairamba vachingomanikidza sisi kuti vange vachiita. Sisi ava vakazosvika pakushayika, zvichitaurwa like ivo sisi vainge vakazvitaura vari voga vachiti vainge vachiri mhandara, but sisi vakazoti mushure mekunge vatengerwa motikari namama, then after 1 year mushure mekunge vatengerwa motikari iya namama, mota iya yakangomuka yakafa. Like pavakazama kuti vange vachiita on motikari iyaya, yakangoita imwe sound kuita kunge yainge yaputika kuengine, then deti ndokubva vangopopota vakati wango usiri kunyatso maintain motikari iyi. But at our house mukoma motikari dzose dzinotogara dzichitosevhiswa namakanika, so we don't know kuti kupotika kwakaita motikari iyoyo zvainge zvichikonzereswa nei. Kubva ipapo sisi ndopavakabva vazotanga kurwara, and ivo sisi pavainge vachirwara vainzwa imwe sound. It was a repeated sound yaita sekunge kune chinhu chainge chichiputika mudumbu mavo kusvika vachizofa. Sisi vedu vainge vachingosangana nemaproblems ivavo. Sisi vedu vakafa vari mhandara vasina kana kumbogara vadanana nemunhurume. Ameno kana kuri kunzi vainge vachireva zvavo nhema, but ivo sisi ndo zvavakaudza vanhu vasati vashayika. So mukoma iniwo ndakazoti pandainge ndava muform 3 ndakazozamawo kuti ndinge ndichitanga kuzodana nawo nemukomana wangu uyo ainge andipfimba, akabva ati iye ainge achindida. It was really an exciting time for me, and at the same time ndainge ndiine stress isingaiti, because ndachiziva kuti vabereki vangu kana kuri kunzi vakazofind out about that relationship hapana pavaizokwanisa kundisapota. Mukoma inini nemukomana uya takambozama nepose patainge tichigona napo kuti relationship yedu inge ichiva relationship yekuti inenge isingazivikanwe nevabereki vangu, even though tainge tambozama kuti tinge tichikeepa our relationship as a secret, but one day pakabva pazoitika a misinformation ndokubva azongokaruka auya kumba. Iye ainge achifunga kuti maparents angu ainge asipo, but musi iwoyo vainge vakangosvika zviya zvekuti vainge vakangoti juma tose inini nemasisters angu nehanzvadzi dzangu. Saka umwe neumwe ainge aine zvimoto zvake zvaainge achizama kuvhara. Apa ndainge ndatokanganwa kuti we had an appointment. Iye akangosvika nekutopinda gate, then amai vakabva vazosangana naye ndokumubvunza kuti ainge achitsvaka ani. Akazozama kuvhara zvake, but dhiri rainge ratobatwa. Mukomana wangu uyu akati achienda, then my mom she took me to her bedroom. Vakati vaenda neni kubedroom kwavo kuya ndokubva vazotanga kundirova, and amai vaiti vachindirova vainge vasingandirovi neshamu,
vaita zvekundirova nezvibhakera, vakandigarira pachest. Ndakarohwa mukoma kusvika ndava kusakwanisa kuona because maziso angu awa ainge aita sekunge ainge atushuka because vachindirova kudaro nezvibhakera makumbo avo awa ainge akanditsimbirira so that ndaisakwanisa kana kuzvidefenda. Zvose izvi zvavainge vachiita zvainge zviri zvose izvi zvavainge vachiita, he was being supported by my father because ivo baba vangu vainge vakatogara pambeta vachiti inini handisi kuda kukurova, kana ndikakurova ndiri inini ndinokuuraya, so I will let your mom deal with you. Ndakarohwa mukoma. By the time yavakazorekedza kundirova already ndainge ndava kunzwa kuti maziso angu ndinenge ndatova bofu because ndaiti kana ndikazama kusvinura ndainzwa sekunge painge paine munhu ainge adira jecha maziso angu. Vakabva vazonditora mama nadheti ndokubva vazoenda neni kuna dokta wavo. Takati taenda kwadokta kuya mukoma, kunyange pandakaadmitwa hapana kana maforms akamboitwa fill up, zvaingova zvezvo zvinhu zvokuti it was a bad door thing. Kunyange manesi aiuya achizondicheka vaitouya vakabata mafile but vaizoti kana vava kuzoassista inini hapana kana file raizomboshandiswa. Ndakazoti ndarecover ndokubva ndazodzoka kumba. Munongozivawo kuti kana uine munhu wako waunenge uchida kuti unge uchizorambana naye, it is a little bit challenging. Inini nemukomana uya we kept on tichingodanana but tainge tava kungozamawo kuti karelationship kedu kasazozivikanwa nevabereki vangu kuti we are still continuing. Zvino inini nemukomana wangu ndopatakabva tazodecide kuti it was far much better kuti titange kusangana, titange kurara tose. Then apa tainge tichizviitira kuti kana kuri kunzi vabereki vangu vakazofind out, inini ndo zvandaizovaudza kuti saka muri kuda kuti ndinge ndichiita sei because already munhu uyu I have slept with him. So takati tawirirana kudaro one day akabva azondi-invita kumba kwavo kwainge kusina munhu, then we started sleeping together. Asi ndakati ndichinodzoka kumba mukoma, I don't know kuti ivo amai vangu vakazviziva sei kuti ndainge ndisisina kukwana because vakangoti ndichingopinda gate navo vakabva vatobuda panze. Apa vainge vakabata chamboko, baba vainge vaine chamboko chavo, munoona zvamboko zviya zvinoshandiswa nemapurisa, ndo chavainge vainacho chibaton stick ichocho. Amai vakandirova. Apa ndainge ndichiri kunzwa marwadzo aya vakati ndinozviziva zvawaita. Zvakandinetsa mukoma kuti ko ivo amai vainge vazviziva sei kuti izvi ndo zvandainge ndaita. Pandakarohwa paya mukoma ndakabva ndaona kuti izvi zvekuramba ndichingodanana nemukomana uyu asingadiwi nevabereki vangu, regedzai ndisiyane nazvo. Saka ndakabva ndazosiyana nazvo, iye akatanga kuraramawo kalife kake and I just continued with my life. But unfortunately mukoma at that time I had already fallen pregnant for him. Takazotozviziva few months later kuti ndainge ndatova nepamuviri. Amai ndo pavakazongondibatikidza one day ndichirutsa because mumba maiti kana nguva dziye kana mava kubikwa inini ndaibva ndazoenda ndobva ndazonogara panze because mweya uya ndainzwa uchida kundirutsisa, especially paiti kana pabikwa chicken ndobva ndanzwa moyo wangu uchimira. Saka ndaibva ndazoenda zvangu ndobva ndazonogara panze. Mukoma amai vakati vandiwanikidza ndichirutsa kudaro vakabva vandidhonza ndikubva vaenda nene mumba. Takamirira kusvika deti vadzoka. Deti vakati vadzoka vamwe vose vanasisi nanzvadzi dzangu dzakabva dzingwa mudining room dzikanzi endai kumaspare rooms kwenyu. Mind you mukoma, zvinhu izvi pazvakaitika, my big brothers and my big sisters vose vainge vagere Pamba, but they were old enough kutoti vaifanira vakatoroora ende vakatochata, but still vainge vachingodzungaira Pamba not knowing kuti voenda kupi. Even right now vanhu vakazongokwanisa
kupunyuka vachibva Pamba. It is only I and one of my big brother, then 3 of my other siblings vose vachiri vakangogara Pamba vari kungodzungaira apa vatova vanhu vakuru. Those 2 sisters of mine vakazokwanisawo kungoita vana, but vakangoita zvekungomitiswa. Ende mukoma chinorwadza pavari ndechekuti vose vari vaviri vakamitiswa nemurume 1, vose vakapiwa 1 mwana, ende murume wacho akavamitisa. He was actually a friend of the family before asati ashayika. Saka hatizivi kuti zvinhu zvakaplanwa here nevabereki vedu kuti iye ange achizongomitisa masisters angu. Then imwe hanzvadzi yangu, my big brother uyo, achiri akagara Pamba pevabereki, pfungwa dzake mukoma kana ukataura naye unyatsokuona kuti kunyange zvake asingazorakidziri kuti akarasika njere, but akatorasika njere. Even for that other big brother of mine akazokwanisawo kubva Pamba, njere dzake mukoma hadzina kunyatsokuti kwesere, because ane dzimwe nguva dzekuti anokwanisa kungotanga kungoridza mhere, but izvi hazviitiki all the times. Zvine nguva yekuti maybe once a year zvinokwanisa kungoitika. So mukoma dedi vakazoti vadzoka vachibva kubasa, then vakabva vaudzwa zvose zvainge zviri paground namama. Dedi havana kana kumbotsamwa. Ndo zvakandinetsa, because inini ndainge ndichifungidzira kuti dedi vangu vachatsamwa, but on that day dedi havana kutsamwa. Vakazondirova a few days later. Munongozivawo zvezvo zvinoita mahormones kuti sometimes unenge wava nekamwe kaattitude. Dedi ndo pavakabva vazotora button stick riya ravo, button stick rakaita seremapurisa, ndo pavakabva vazotanga kundirova. Asi chakandinetsa ndechekuti ivo dedi pavainge vachindirova kudaro vakabva vati kanhumbu kako ako kauinako mwana iyeye haasi kuzorarama. Saka handina kukwanisa kunzwisisa, because at that time ndainge ndichiri mwana mudiki. Pandakaudzawo imwe friend yangu, iye akangoti maybe dedi vako vari kuda kuti unge uchizoita an abortion obva wazobvisa nhumbu iyoyo. Ndo zvatakabva tazofunga. Mukoma ndakabva ndazotakura nhumbu yangu iya ichinosvika mu9 months, ndokubva ndatoendawo kuchipatara kunobatsirwa. Ndakatobatsirwa kwa private. Ndakati ndabatsirwa kudaro mukoma, ndokubva tadzoka kumba. But ivo baba vangu mwana uyo havana kana kumbogara vada kana kumubata. Then mwana uyo akangorarama kwemaweeks mashomanana mukoma. After 3 weeks mwana wangu ndokubva atoshayika. Ndakangomuka mwana akashayika. Zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondirwadza kuti kasi mwana wangu. Ndakati ndakarara, then ndakarara kudaro ndikabva ndazomutsimbirira and ndikabva ndazomusuffocata. But mukoma, I always made sure kuti mwana wangu ainge ari safe. Kunyange pacho pandakamuka, inini I was on the side of the bed, and iye ainge akatorara muka cot bed kake. Ka cot bed ikako kainge kachikwanisika kujoinwa nemubhedha, so there was no way yekuti mwana uyu ndaikwanisa kuzomusuffocata. And kuti tinge tichizotenga ka cot bed ikako, it was an idea yainge yabva kuna mama vachiti uyu mutengerei cot bed nekuti anokwanisa kuzouraya mwana ari kuhope. And just like my mom feared, ndo zvakabva zvazoitika paya. Mwana ndokubva azoshayika. But mwana akazoti aendeswa ku post-mortem upon the request of my father. Strange enough, mwana akabva azonzi mapapu ake anzi ainge akazara mvura. So it is like mwana wangu paakashayika akatofa achiita zvekusuffocata, because mumapapu make mainge makazara mvura. So mwana wangu akafa achisuffocata, just like what my mom had said kuti uyu anokwanisa kuzotsimbirira mwana akasuffocata akafa. Mwana wangu akati ashayika kudaro, mukomana wangu uya
uyo wacho ainge akandimitisa akambozamawo kuti ainge achindipa emotional support sevanhu vekuti vainge vakazvara vose mwana. Saka paakanzwa this bad news akabva atanga kuda kudzoka mulife mangu. Neniwo at that time I was so heartbroken. Ndainge ndichitoda kutoti ange achidzoka muupenyu hwangu. You know, zviye zvinoitika kuti once waluza mwana you try kuti unge uchiita umwe mwana so that the pain can at least go away. Ndo zvandainge ndava kuda kuzama ipapo. Asi vabereki vangu vakazoti vazviziva zvekare kuti tainge tava kudanana mukoma. Then baba havana kundirova the next time around, vakangoti iwewe une nharo. Manje zvandava kuda kuita ndezvekuti mukomana wose wauchadanana naye achafa, just like that mukoma. So inini ndakafungidzira kuti zvimwe kuda dzainge dziri hasha dzemubereki, because after that vakabva vazoti because I have big dreams for you, ndokuda kuti mwanangu unge uchizokwanisawo kuenda kuuniversity, because mumhuri medu inini ndindeka ndisiri graduate nekuda kwekuti ndakazoitawo pamoviri. Then ndikabva ndazomboitawo kamwe kau disobedience mbichana. Saka baba even though vainge vataura mashoko anorwadza kudaro vakabva vazoti inawo yekuti ndine shungu. Mukomana zvadaro baba vangu vakati vati mukomana wangu uyu ainge achazofa kana kuri kunzi ndikazongoramba ndichidanana naye, but munongoziva kuti vana vane nharo. At that time tainge tava kukwanisa kucommunicate nepafone, so there was no need yekuti tinge tichingoonana always physically, but atina kana kumbogara tarambana, takaramba tichingodanana just like that. Mukomana ndakazongonzwa kuti mukomana wangu ainge akarohwa nemotikari. Mushure mekunge arohwa nemotikari akabva azosustaina mamwe mainjuries ndokubva azofira muchipatara. Ndiye akava mukomana wangu wekutanga kufa wandainge ndadanana naye. Ndakazombogara kwekanguva kakati rebei kudzamara ndazotanga kudanana zvekare neumwe mukomana. Each and every relationship yandapinda mairi so far mukomanashi ndava nevakomana vangu 6 vandadanana navo vose vakapera kufa. Pavakomana vangu vose ava vandadanana navo vose vari 6 kuzonofa kwavo it's either vanosangana nema-accidents. Kana vasangana nema-accidents then munhu anongoita ka-injury, and ka-injury ikako ndo kanozotomuuraya. Like the last guy that I dated ainge ari munhu wekuti aiwanzo kuita tumabusiness twake ariko kumakorokoza uko. Saka pane paakazopinda mumugodhi akangosustaina ka-injury kadiki paakabuda mukoma. That wound refused to heal, and achizosvika mukunofa that wound refused to heal because ainge ava kuita internal bleeding. Akatombosvika pakupiswa tsinga yacho iyo yainge ichinzi ndo yainge ichikonzeresa internal bleeding, but still he could not survive, akabva azoshayika. Saka mukoma pari zvino ndo pandiri ipapo. Asi kana zvichitaurwa nehama dzababa zvinonzi izvo pane vamwe vakambofamba. Mushure mekunge vafamba hanzi vakabva vaudzwa kuti payard pedu hanzi pane rimwe gate, asi gate iri harionekwe neumwe munhu, rinongoonekwa naamai vangu nababa vangu. Saka gate iri hanzi mukati maro munogara makazara ropa. Hanzi ropa rinogara rakazara imomo iropa redu isusu rekumaperiods, zvekare neropa revana skanda vemudzinza rekwedu. Pose paya pavanenge vachienda kumaperiods hanzi kune chimwe chinhu chinouya chichitanga kuva nanzva kusikarudzi kwavo. chava nanzva kudaro hanzi chinenge chichitovakama ropa riya rekumaperiods, then chinhu chiya chinobva chazouya chobva chazorutsira mugate riya. Asi zvose izvi mukoma ndakangotongoita zvokutongoudzwawo neimwe hama yababa vangu, not knowing kuti ichokwadi here kana kutiwo vanhu vanenge vachingotaura. But nezvose zvandakasanganawo nazvo, ende zvekare kana ndikatarisa vana vababa naamai vangu ndinoona
kunge zvinhu zvandakaudzwa zvinenge zvine kachokwadi mukati. Inuwo mukoma nditori munhu wekuti kurarama zvangu ndiri kurarama, but amai vangu vakatondiudza vakati, iwewe kana ndisina kukupa mablessings angu kana mwana haufi wakamubata mumaoko. Ende mablessings acho mukoma kuti ndinge ndichimawana, chinzwai kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimawana sei. Hanzi ndinofanira kuti ndinge ndichidzoka ndobva ndazogara Pamba. Kunyange ndikafunga kuita relationship yangu ndinofanira kuti ndinge ndichiita relationship ndakagara Pamba. Zvino kunyange ndikada kupinda mumarriage, pane murume angazvipfuma here kuti wako mukadzi anenge achigara kumba kwevabereki vake, then chenyu chamunenge muchingoita ndechekuti munotoita zvokuzoti kana mawana mukana mubva mazongosangana, mubva maita rudo rwenyu, then mukadzi obva azodzokera kumba kwevabereki vake. Ivo amai vangu ndozvavakandiudza kuti kana uchida mablessings angu dzoka kumba. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu as a WhatsApp voice note. Zvakangoma hazvo vedu vedare, kana kuri kunzi munenge muchirekodhawo WhatsApp voice notes enyu, musazorekodha in the background muchiridza loud music, kuitira kuti tinge tichizokwanisa kunyatsokunzwa zvose zvamunenge muchitaura. Ndiyo so confession iyi yakabva voice note iro randakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu